Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka. Vanoroya vakawanda asi anobatwa achiroya ndiye muroyi. Vanopomba vakawanda asi anobatwa achipomba ndiye munhu. Mese kunonoka kubatwa chete asi munopomba. Mese munoroya kunonoka chete kubatwa chete kuti umuroya asi rimwe zuva zvinokusvikira. Saka chakanaka kuita zvinhu zvakanaka pamusoro penyika. Chakanaka kugara zvakanaka. Kurarama panyika kunoda kuita sezongoro rinooneka parakafamba noparakaenda napo. Tinofamba tichidai chinokwa kuenda kwete kuita upenyu hunenge hwochura ukaona munhu aneka soya ingosvetuka kana musha wake kwaunenge aufambe unoramba uri chimusha chisina basa. Vakadzi varume rorai, vakadzi roriwai, taurai varume kwete kuti tizoti kana munhu afa taakuzoti isusu ye matadza kuviga munhu nokuda kwechii. Mutemo unozongokutaura kuti viga nyangwe pasina marriage yacho ipi iwe munozwisisa. Saka tiri kuti rorai vanhu kuzvara kunodzimba. Kuzvara kunodzimba. Unoona mumwe musha muri kuti muri kuroyiwa ka. Kuroyiwa nawo wasi kugara zvakanaka. Tangaumboona kuti kuseri kwa amai vako nokwambuya uko kwakaenda here mumbe ihumai kuno chakaenda here kuti vakina mati ndipo kuta kwese. Zvino musoro. Kuda kuroyiwa mwana wako ambuya wako vakadya atete vako vakadya. Ndobaya mukono masungiro. Kumanikidzwa pasi pezuva kuna kunaka. Ndokumbira madhara nhasi pakunyora tosimba chaizvo zvakanyanya. Tirove nyaya dzacho tidziroi. Pa 2 minutes munhu anofanira kunge akwana nonyaya yake. Right. Ndipe nyaya dzinotaura mamboto kumbisa. Taurisa. Ndobva ati paya achiri kukuda. Pandika kuti endai mese muzoya nhasi ndizoti mugeresei. Chii chakaitika? Taenda musi wa 13 ndakunoenda kubasa. Ndakanogara kumba. Ndokubata ndazoenda kubasa musi wa 14. Ndaenda kubasa musi wa 14 ndokubatera. Atera but akatosvika nemuntu. Ndekuda kutondirova chindibvunza kuti mungapa ndikutoona ropa. Andautorara pabasa zuva iroro ndakatorara kumba kubasa kwabangu kwemukoma wake ndatotiza kuropa. Ndakangoti zviri panapa izvi ndinenge ndisinduke nemhaka yekuti paakandisiya akangasiya ndowa zvokunge ndichafa zvokusiya tondikwadza fese ndokubva ndatima ndokubva ndazodzoka mangwana ndikuseni ndokubva ndaswera tese zuva iroro makuseni kuswera kusvika manheru ndakarora ndakavhura dhoo ndakatiya kutiza nemhaka yekuti ndaitotya kurowa ndobva azomuka mangwana acho zuva rechipira chitokera ndomararamira ndikuita kubva ipapa anofundira akabvira kusvika mabasa. Saka kuti pai torai naye mese muende korara mese nhasi kumba makarara mese here? Chii chakaitika? Ndakabva mwendomba kwaenda ndasara kumba kwaigara kwaana kusvika? Kana kubatwa kana murodha hana? Akazokutera kubasa kwako kuti zvakare? Akakuita sei? Ndobva asvika ndibva ndatomutambire baba mauti. Ukatoti tambire mutupu wake chi? Makombe. Tambirei makombe nguruve? Maui. Aiwa magona maita sei? Maui. Sekutaura kwamakaita kuti mimi munondida. Zvakanzi nini ndotokuda mukadzi wangu zvishuwa sekutaura kwandakaita sei? Kwandakaita. Ndibva ndati saka aya majuti kaya baba sezvo une mumwe mukadzi. Yes. Kuenda kwavakaita ndozotora kaina naamai nini. Ndobva ndati aya baba majuti kaya.
saka 9 months dzamakaita kwaamainini dzidzi Ndozamukita. ndozamakutoitawo futi kupi ndobata handitongo ndopakatanga chinyaya zokuzosvikira pakuda kuzoita ungada undirowa ndakatobuda akatonditibuda mushopu mangu uri nenyaya futi yekuti inini kwandinoshanda vandoshanda nemakorokota vanokumbira bullet dokumbira muchengetero mabhegi tinochengeta masechi evarume akawanda pane umwe murume akatondichengetawo bhegi rake zvikanzi bhegi nderachipomba wako kuita basa rekuhura panapa Oraitira ndokuzondza. Urugara kuye zvino. kumukaraji Ndoko akakusiya. ndoko akandisiya Shopu ndeyani? shopu ndeyedu tese tiri Makatoisenza mese. takatoisenza tese Apa uri kupi? ndokwandiri Kuapa abva kupi? abva kusaimona kubhinduro Iwe bonda usiri wana. handisi Nenguva yakareba seusina kuwana bonde. 9 months Simuka iwe. Sacheri munhu. Chop. Imbogara pasi iwe. Simuka pe. Tuzoiona nyaya. Tuzoiona. Garapa iwe. Gara pasi. Womotaura nyaya yako yei shaka kunyara kuda kuita zvisiri. Tsanangura tizwe. Funga mswata pesa kubwa panapa. Nakabva panapa nemuzvina wangu takaenda kusepa. Ndakasvika ndakatodza amazangu dzekachapa. Rainomira ndida kutaura pazvinoda kuti utaure. Wakampa bonde ere kunzwa? Bonde nenda kumupasa kana. Wakangomba? Akana. Ndatu. Wakambata kupi? Ndakamubasa. Pandakachera ku Aiwa. Pandakati semudende muraramisi kurana ina mama. Ai ndopa akaramba akati ndoda blood test. Kati ndichango towa. Ongwana nguva yakareba sei usina kumba? 8 months. Anga ane kodzero dzokutangwa towa paipa paangaraita. Achobatana nini ndisaka ndisina kunyota naronazo zvakanyanya because ndakaona. Saka kupa ukazomutera kuchiri mai. Ipapo ndokwanza kutaura pacho. Saka unozviona use. Aipapo uchangamire tangatakuita sevanhu kukwira nekuda kuti kana kumuoneka kwandakaita ndichipa anganditi zvonyanya kunde kuti enda mutrust me napo ndiri munzira nekutsvaga mari yekuti kwazoita kuita zvinhu ndakasangana nechallenge yekuti ndomwe murume wangu akatosvikokoa Ndikawanza zvakawanda. Yei. Budai panzenda inowana. Kana pasina rudo moya mondudza. pamusoro ichangamira panze tingaende zverubate ruda apa Saka iwa uchamudawo. inini murume ndomuda but iye hadini uyo nyaya iri kundeyekuti haasi kukwanisa kundibudira pachena but handini nemhaka yekuti patakabva kuno kuchangamire muchiti uyo achitendera kuti chichangamire nhasi chaiye mwana wendenge nditori naye takaenda kumba tasvika kumba akatodarika nekumba kwedu yachiona vana vake ndokakavake kutanga kuona vana vake pa9 months angasina angasina kana support kana maputa anova vandaisapota ndega vana vanga ndokakavake kutanga kuenda nekumba kwedu achiona vana ndokubva ava vandikumbira vakati amainini bankuru ndovakandikumbira vakagara pakati amainini achiteera kuti tende nekumba ndakati bankuru nyaya yenyu yakanaka kuti tende nekumba but inini kana ndachinga ndasvika kumbo ndiri kunorara pai nekuti inini imba yangu makaipa madzimai yenyu kuti anga achigara mumba mupi mumba umu inini handisina imba kakumba kwenyuku saka inini ndiri kunogara pai hazvikwanise kuti ndinorara mukicheni maamwene nemhaka yekuti inini ndakavaka pamushapa kutopinza mukadzi wenyu kwamakaita mumba mangu zvorora kuti inini handisina chi nzvimbo kumba kwenyu ndokubva inini ndakafungidzira kuti pandakapindura kudaro uyo achataura kuti ngatiendei kubasa sezvaareva ndopanga pakamirira pfungwa dzangu kuti iye achafunga kuti ndinenge ndiendechi kubasa ndakatofunga kuti achati amai makanga tiendei kupi mukaradzi kubasa kunova ndoko akandisiya ndokwanga ndakatarisira kuti uyo anouya ndakatarisira kuti achinge auya uyu nhasi date 27 taifanira kunge tichibva tese kuna mukaradzi tichiuya kunoku tese but uyu kuuya kwaakatoti akatouya nehondo ndakatofungidzira kuti akabva akazvironga akauya nehondo ndokubva arara dhei rori nanhaurara imomo mangwana acho ndakarara ndakavhura dhoo mangwana acho makuseni ndokubva mukachiita sei achienda aiwa zveshuwa ndakatomuoneka zvakanaka uye zvakandooneka zvakanaka ndakati aiwa paakaenda ndakatosununguka ini bhozi neinitogara chitotya hondo nebaba saka inini kumuda ndomuda musha inini musha ndotomuda musha wangu ndowandinoda toti kudii manje toti muenda kutorwa ropa mese ndaitozvida zvetinotorwa ropa tese but nyaya iripo ndeyekuti rugara handina kumumba kunyangwe iye akatorwa ropa nemhaka yekuti uyu munhu ane mukadzi nyaya iripo ndeyekuti haambonibarika
nyaya iripo ndeyekuti agone barika nekuti ndakararama upenyu hwakaoma kubvira gore rakapera muna Juni paakatora mukadzi wake auya kumba kwangu ka 1 per week 6 days dzese dzindedze kwaamaini pacho mairarame sei 6 days dzese dzindedze kwaamaini kuramba sei kutambira chigwere wakambochigamira kuigara nyaya iripo ndeyekuti ndakaona nguva yaakagara yakareba zvekuti 1 week yanga iri nani uye zvendaiziva mafambiro aita achiita sei ndaingozota kuenda kwaamaini achidai achienda kubasa but pa9 months sedzaagara asikwedza ndaizota kufamba taure ndakadaenda zvinzwisisa panguva ina musati maakurambana shoko rangu rekuti munoenda munogara magariro angu uchita wangu kana wazoona zvaunenge wafunga ndikukupa 3 months wazvinzwa kana uya achifungawo zvakanaka tosakana muswani ndati 3 months hakuna kushungurudzwa paurugara wazvinzwa uri kuzvinzwa here gara zvakanaka ipapo uchengeta vana vako zvaunenge wafunga unobvira mudare mamama iwajeitira chiri kudzoka apa uyu manje chiripo ndechekuti akuda kuti ndiende kumba kwavo izvi zvanditi asi ndoenda sei inini imba yangu yandakavaka inini akaipa baba mukuru uri kuzvinzwa unotwiri nazvo ndofunga sekuno kwamaita nogona kubatsira uenda kufarira ngekuti mamira angakaita zvekumashure zvivakanganisi asi saamene vamwe inovava ende kunge tiri munoma kuita zvinokudzira kuti ezvikwanisika vanotopinda mumba mao kana nhasi mumba kwedu vachitobva kuno tinotopinda mumba no wanza zvandakutaurira maafunga kuti ndichapa judgment but ndiro zvandotarisa wanza zvandotaura ndachinja pandati 3 months ndakupa nguva sababa mukuru ndakupa nguva sababa mukuru yokuronga kugadzira musha wazvinzwa zvandotaura girlfriend inofuna kudarika mukadzi umba uri kuzvinzwa girlfriend inokuti maswera sei marara sei maswera sei muri kupi dedi kana kunogeza inokugezesa asi hazvishanda hazvina maturu chengeta imba yako pamusoro changamiri inini ndakuda kukumbira kuna baba ava imi muchinzwa vanotaura kuti vanondida vachitaura kuti mukadzi wangu ndandiri mubhodhi yakumba saka inini ndiri kukumbirawo 9 months dzavakagara kumba kwaamainini vari kumba kwangu havafani kuenda kumba kwaamainini yes unokodzera ndiri kukumbirisa vakagara apa 9 months dzavakagara kumba kwaamainini mazwa here ndipei nguva ndo basa rangu kana maseka moni panguva izvo zvindazvigamuchira asi ndazvigadzira kudhara imamuone kana ndipa judgment ndo zvandotarisa pandiri kuti 3 months ndiri kuti panzi 9 months but ndati 3 months ini ndiri kuti pa 3 months dzinogona kuita 2 days chikonzero unobvisa nenda murati inohuku inotsika yemombe inoenda wotaura zvakaitika zvese ino zvikumbuso nokukanganwira watingere baba mukuru handisi kutaura kuti ndaramba zvo ndagamuchira 9 months wazvinzwa asi wanza zvimwe zvacho zvandataura wazvinzwa here kana munhu achiroora panobviswa mari yochituru nodare kuitira kuti vanenge varipoona chokuita se chokudamura damura ndapedza wazvinzwa taura mama chobva padhuze papo ita mama ndazvinzwa wanzwa here wazvinzwa zvaataura uri kuti kudii nazvo tinozvigamuchira kana ivo vazvinzwawo vazvitendera kuti vari kuya kumba kwangu 9 months vaudze kuti jetikana madane zvangu zvandataura mazvinzwawo here mudare mamambo jetikana madane zvangu mazvinzwawo zvandataura mudare mamambo nyaya yekutadza ndokumbokubhadharisa faini wewe nyaya yekutadza kwaukaita kupinda panguva yandikakutienda kunogadzira bonde unofanira kubhadhara $20 faini ndaunzwa tsvaga mari ubhadhara tsvaga mari yatikumbisa indotsvaga wina